Bible nochiro kuna Luke chapter 24. Then he said to them, these are the words which I spoke to you while I was still with you, that all things must be fulfilled, which were written in the law of Moses, and the prophets, and the Psalms concerning of me. Verse 45. And he opened their understanding, that they might comprehend the scriptures. Then he said to them, thus it is written, and thus it was necessary for the Christ to suffer and to rise from the dead the third day, and that repentance and remission of sin should be preached in his name to all nations, beginning at Jerusalem. Hallelujah. Because we are still building, we are sent to the world to preach the gospel that can save people from their sin. The gospel that can give people a clear direction of who God is. As izvozvo zvinoitwa nokutovhura vanhu ndangariro dzavo kuti vanzwisise shoko iro ratiri kuparidza. Saka Jesu amuka achifamba ari kunzira nevadzidzi vake, ari kuona vachinetseka, iye anobva atanga kuvaparidzira nezvake iye, achivayeuchidza nokuvazivisa kuti zvamuri kuverenga zvese izvi zvakanga zvakataurwa kumurayiro waMozisi, zvikataurwa nevaprofita, zvikataurwa kuna mapisarema, zvakanga zvichiparidza inini Jesu. Iye akatanga kuvatsanangurira kuti vanzwisise, uye vaenderera mberi achivazivisa kuti chii chakanga chaitika pamuchinjikwa. Ndokubva atiyo, thus it is written, it was necessary for Christ to suffer, to rise from the dead on the third day, that the repentance and remission of sin should be preached in his name to all nations. Kuparidzwa kwaJesu kunofana kuitwa kunyika dzose, kwete kuti vanhu varivhike sezvatakuona muAfrica ano hatumudi Jesu ndewe varungu, Jesu ikaucha yevarungu. Bible riri kuti iro for remission and repentance of everyone, and this gospel should reach to all nations. Hapana kana excuse. Jesu akatanga kuvatsanangurira achivavhura ndangariro dzavo kuti vanzwisise magwaro. Bible is very clear that they might comprehend scripture. Saka message yangu yanda pamusoro nyaya kuti vanhu vangu vanoparara nekushayiwa zivo inyaya yekuti people are not comprehending the scriptures. People are not comprehending the plan of God, that when he created man, munhu akatadza, wese munhu akasikwa achibva kuna Mwari. Hazvina basa murudzi, mujudha, muindia, mublack, munhu wese akatadza tikasasvika pakubwinya kwaMwari. Munhu wese akakaundirwa kuti mutadzi nokuda kweropa. Ina kuti ndokupi, ndokucontinent ipi, this gospel riri kudzosa munhu kuti agova noukama naMwari. Gospel ratiri kuparidza iri, ratiri kuda kusvikisa kunyika, igospel relationship naMwari. Harisi transactional gospel, but irelationship naMwari. Kana ndaita relationship naMwari, ndaita ukama hwakanaka, zvivi zvangu zvaregererwa, vanhu varegererwa zvivi, ipapo Mwari akatanga kusangana noupenyu hwedu. Vanhu vari kuita iri kunzi transactional gospel. Sei vanhu vasingazivi, ringaparidzwa sei vasina kutumwa? Sapano kumwe kutumwa kuchaitwa naMwari pakati pokutumwa kwakamboitwa. Kutumwa kwakaitwa naMwari kwokutanga, zvisinei, ngatimbotarisai context yedu isu yekugara kwedu, especially muAfrica. Kwakakoraptwa. Kwakoraptwa pane kutumwa kunofana kunobvisa machaos zvese zvakanokorapta gospel kuti rive pure. Kana rikasava pure, Kristu atiri kuti anouya haagoni kuuya vamwe vanhu vasati vamborinzwa vachiparidzirwa vhangeri risiriro. Saka kunoda rudzi runomutswa ruri kutakura gospel irori rinoita kuti vanhu vazarirwe meso. Vazarirwa meso vachawana chokwadi, chokwadi chichavasunungura. Rotanzi muchaziva zvokwadi, chokwadi ichochi chichakusunungura. Chinosunungura vanhu ichokwadi chegospel.
chokwadi chikasazikanwa nevanhu, chajesu watiri kutaura nezvake, chegospel rokuponeswa, chegospel rokurerwa kwezvivi, ichocho chokwadi chikavharwa nevanhu, vanhu vachadzingirira kunamatwa kusiriko. Another man of God, he was preaching heresy. Iro gospel randiri kutaura nezvaro ndiri kuita kaunda navari kuparidza. Heresy yavo ndeyekuti hanzi hakuna munhu anoprofita mazuva ano kana akudzinza kwake kwanga kusina mweya unoprofita, kana kuti musina chivanhu chemunhu anoprofita. Mufundisa kumberi paridza kuti munhu kuti aprofite kudzinza kwake kunofanira kunge kuine mweya wokubudirwa waiitika. Yet the Bible says, don't consult mediums. Musabvunza vakafa, musabvunza masviki. He is standing in the church preaching that message. Yet isusu tiri kuti mweya mutsvene ndiye ataanayo, handidi sekuru kuti ndiprofite. Haleluya! Nokuti mweya mutsvene akauya akapiwa kwatiri. Umwe anouyazve haasi one nyaya yevatumwa. Tinoziva God gave us angels to be ministering spirits, kuti ashumire kwatiri. Hongu Mwari vakaisa angels kubatsira vanhu. Munguva yeOld Testament angels ndiwo akanga aine activity dzakanyanya, nokuti mweya mutsvene anga asati afa nyika. Aingouya achiburukira pavaprofita, aiuya achiburukira pane makings and so forth, panguva dzavaida kuti vashandiswe naMwari. Saka nyaya yevatumwa yakanga iri very much active. Now ivo vakudzidzisa kuti munhu wese kuti aprofite anofanira kunge ane angel yake yekuprofita. It's not scriptural. The Bible is very clear. The Holy Spirit gave us the gifts of the Holy Spirit. Hallelujah. Munhu wese kana azadzwa nemweya mutsvene ava candidate yekuti ashandiswe naMwari muzvipo zvomweya mutsvene. As much as we know that God gave angels, but the Bible rinotaurawo zvakare kuti tana mweya mutsvene iye achakutungamirira nezvokwadi yose. Ndiri kutaura izvi, pane vazhinji vakarasiswa vakavaka makauchi vati ndaona mutumwa andiudza zvakati. Zvinhu zvaaiti audzwa nemutumwa wake zvopesana neshoko raMwari. That's why tiri kudzidzisa kuti vanhu vangu vanoparara nokushayiwa zivo according to Hosea. Inyaya yekuti tizive chokwadi neoperation yaMwari wacho. Testament church instead yekuti church iri kukura munyika muAfrica inenge ichigadzira makauchi, but gospel rinofanira kuuya rogadzirisa zvinhu zvorurama. Hallelujah. The apostolic anointing iri kuuya nerevival haisiri yekungoti vanhu vanakidzwe, iri kuuya kugadzira kuti gospel rifambe negwara rakajeka riri straightforward yatiri kuti Twasu. Nyaya idzi dzekuti vanhu vanonamata vatumwa ndo dzakataurwa kuna Colossians kuti vanhu vanopfugamira vatumwa vachizvinetsa nokudini vachiti ndakaona mutumwa. Bhaibheri rinodaro. Tiri kutaura nyaya idzi nemhaka yekuti vanhu vanonzi vanoparara nekushayiwa zivo. Why? Nokuti vanhu havasi kuda chokwadi. Chokwadi chinoponesa chaiye Jesu yeye. Hallelujah. So the Bible says, very fast. Let no man beguile you of your reward in a voluntary humility and worshipping of angels, intruding into those things which he hath not seen, vainly puffed up. Gospel rinofana kujekeswa kuti vanhu vazive kuti tinofana kutanga kuva neukama naMwari. Jesus should be more pronounced. The message should be preached to all nations, not to Israel church. Nokuti kune vamwe vari kuti aiwa isi hatisi maJudha kaisi, isi hatisi maIsrael, but rakanzi to all nations. Jesu haasi mudzikinuri wezvivi zvedu bedzi, asi wezvivi zvenyika yosewo. We preach the gospel of Christ here in Africa. Vanhu vafanira kungojekeserwa kuti hatisi kungopa religion yevarungu. Inovawanda vari kuresista. Kandakambotaura muno kuti pano umwezve anozvisi commander something is claiming to be a Pentecostal preacher,
but ari kuti iye maAfrica imimi instead yekushandisa wine mushandisa idoro, nokuti imimi muAfrica chinhu chaikukonektai neivhu nevanhu venyu idoro ndo rinoshanda muno muAfrica. Kumiddle East vaishandisa wine because ndiyo yavanorima nemagrapes. As much as we know kuti kumiddle East kunorimwa magrapes, vachishandisa wine iyoyo sedrink ravo, hatikwanisi kudilute gospel because iye Mwari ndiye akatsvaga the pattern nenzira neresemblance yezvinhu zviri clear. The moment people start to say isaidoro taakutoita kuchivanhu akuuya nemamessage heretical, vari kuti iwo right munhu kuti zvinhu zvako zvikunakire unofanirwa iwewe kutotaura kuvhu, motora bute, motora poja. Mufundisi anotaura vanhu vasiri vafundisi, motaura ndochivanhu chenyu chinokusitai kuti Mwari wenyu wakunzwei. Akuparidza ipapa ari kutaura izvozvo. Kasadaro ibva handitauri kwauri, hatipindi mukauti. Mwari vakatotisika tichibva kuivhu ndokubva vatotaura kuti have dominion. So we continue to enforce our authority. Ivhu rinofanira kutinzwa, kwete nekuti ndarisira fodya, kwete nokuti ndaridira doro, kwete nokuti ndaita any ritual. Rinofanirwa kutoteerera nemhaka yekuti Mwari vakati isusu tisinofanira kuva nedominion and authority here on earth. Hallelujah. It's not vice versa. Kana zvinhu zvisiri kuti tinotoreuchidza with the word of God. Amen. We don't mix chivanhu nesoko raMwari. Kuri kusumuka mhepo iri chaotic, iri kuda kublenda gospel nechikristu, ichibvisa kristu ichiisa chivanhu. Vatiri kuramba izvozvo. Zero tiri kufanira kuramba tichitaura, even kuparidza kwatiri kuita iko. Mwari vakatiramba uchitaura. What we are doing is not because tiri vashoma. Tiri kugadzirisa mumweya umu, tiri kubvisa traffic, tiri kuramba machannels ari kuda kunzwiswa pano. Panofanira kusumuka vamwe vanhu vanonovhiringidza masaisai ari kuda kudzidziswa pano. Ndo kukundwa kunoitwa Satani. Chinamata techinamata, but we declare, we speak. Panoramba vachideclare light kuti vanhu vapona. Ipapo nyika ichapona. Lack of clarity neknowledge ndio iri kukonzera kuti vanhu vapinde mumacults. As much as I respect people, I don't have to offend people, but I have to tell people the truth. Hallelujah. Because time iya yokuti vanhu zveshuwa vanoparara nokuti hama dzedu, shamwari dzedu tinosvika kudziofenda nokusadziudza chokwadi. Hatina zvatinochiita, hatiapproach neoffense, but tinovataurira chokwadi kuti hama maitiro ari kuita aya ikauti iyi. Chirega chikuratidze shoko. Ndosaka isu tifanira kunge tiine shoko racho aratidza vanhu kuti vabve mukauti. Saka lack of clarity neknowledge yeshoko raMwari inobuilda vanhu kuti vapinde mukauti nemareligious offside. Andikuti religious offside ndekuti zvafana nebhora. Vanhu vanenge vachitoenjoya bhora, mukazonzwa munhu anzi abuda offside achida unogohwesa, anenge anotoridzirwa pemberi yellow card, anopiwa yellow card. Kuzariwa wabuda offside, you can't. So in the pursuit yekunamata ma-offsides ariko. We don't go about marking each and every church, but we are saying as we preach the gospel, rinofana kunge rine clarity to the people and the community nevanhu vatinofana kubatsira kuti vajekerwe nevhangeri. Because he has appointed a day on which he will judge the world in righteousness by the men whom he has ordained. Munhu achatonga nyika, Jesus Christ, he is going to judge the world in righteousness. He was ordained by God. The Bible, he has given assurance of this to all by raising him from the dead. Hatifani kupera simba, hatifani kupera moyo, hatifani kumbodzokera kumashure. Kusvika this gospel ratiri kutaura rasimuka rava clear, clarity yajeka.